Wamambo to the two. 45. Selector wayase. Monster wayase. OCB. Fire that. Problem yako ndiyekuti unofunga atikunzwe, enda utivunze ukawanza tsomtsom wangu atikunzwe, kuka wakafoira rekati umenze tukudze zvizere usaridza mhere uri mberevere upenyu ijenjere uri mudendere panoda njere usaridza mhere hausi pwere. Fira Mupoto vari kufira Mupoto, mageto yutsi hupo vari kufira Mupoto, usasvika papoto panoita disaster. Panoita disaster. Fira Mupoto vari kufira Mupoto, mageto yutsi hupo vari kufira Mupoto, usasvika papoto panoita disaster. Panoita disaster. Unotanda botso watuka mai wangu, unotanda botso wawanza mjolo wangu, unosara mabonzo noma shortcut usapina nemkoto, sajamira mchoto chitsomana nehoto, condomise usazosaiza siya madrugs anodzosa zero nezero waisvita hero nasa uchina piro wotita mamero. Fira Mupoto vari kufira Mupoto, mageto yutsi hupo vari kufira Mupoto, usasvika papoto panoita disaster. Panoita disaster. Fira Mupoto vari kufira Mupoto, mageto yutsi hupo vari kufira Mupoto, usasvika papoto panoita disaster. Panoita disaster. Zvemuzizo tetenge tichionera kwedu zvedu, tinge takahadhira pamepo zvedu. Holy Ghost Mwari pindira mageto youths asaenda astray, cause akamanegas vakadyiwa napo pasi. RIP pavakachererwa padhazi, kumanya handiko kusvika rasi, panoda Mwari atishandise magasi, gara warida fast pasaite disaster.